vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndabatwawo nerukawo and it is killing me. Kana kuine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo. Kana mukangondipa mafone numbers zvikaita, ndinokwanisa kuzodzoka pano ndiine testimony ndichizobatsira zvekare vamwe. Kana kuine kwandinenge ndaenda zvikafamba, I promise kuti I can come back with my testimony. Ndinopika namai vangu varere pachuru kuti mukadzi uyu ndainge ndisingatombozivi kuti ainge akaroorwa. If I had known kuti she was married, truly speaking, handaizombodana naye, but ndakatozviudza kuti ndainge ndazviwanirawo munhu ainge ari honest. Saka iye ainge achishanda sastay in, murume wake ainge achishanda achigara kune rimwe location. Saka vaimboita vachinetsana. Mukadzi uyu akabva achizotsvaka imba kulocation uko kwandakazosangana naye. Musi wacho iwoyo ndine mamwe madzibaba avo vandainge ndichida kuona. Saka ndakazodarika nekulocation ikoko, ndakati ndakapaka truck rangu. Mukadzi iye akabva achizouya apo pandainge ndakapaka truck rangu akandibvunza kuti ndainge ndichienda kuZimbabwe here, sezvo ndainge ndichida mafone numbers ake nekuti ndainge ndatomuchiva ndatorwa mwoyo nerunako rwake. Ndikabva ndamuudza kuti hongu ndainge ndiri munzira ndichienda kuZimbabwe. Akanditi sezvo ainge asina kugadzirira apo pandaizodzokera kuZimbabwe ndaifanira kuti ndinge ndichizomuudza, ndiko kutochinjana kwatakaita mafone numbers ikoko. Takabva tachizotanga kutaura tose ndichingomunyepera kuti ndiri munzira ndiri kubva kuZimbabwe kusvika azondibvuma. Ndainge ndava kumutumidzira mari. Dai ndakaziva kuti ainge aine rukawo, handaizombodana naye mukadzi uyu, ende zvakanditorerawo nguva kuti ndige ndichizosangana naye pabonde because ainge asingatodi. Iye anoti ainge asingazvizivi, but now ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda ainge achizviziva, because why is it ainge achiramba. Aitoti kunyange akauya kuzorara kutraki kwangu aitoramba usiku hwose obva anditi kusvika wazondiroora, in which it did not make sense because tainge tichangotanga kudanana. Akangonditi ainge ari munhu ainge akatambisirwa nguva yake nevarume vakawanda, saka aida kutanga aona kuti pfungwa dzangu dzainge dziri papi uye zvekare ndainge ndichida kuitei naye. So ndainge ndava kutounganidzawo zvimari uye zvekare I even introduced her kuhama dzangu, but haana kana kumbogara akati bufu murume wake achindikudza kuti she was a married woman. Chandainge ndisingazivi ndechekuti murume wake ainge akamuendera kun'anga. I think kuti nenhau yekunetsana kwose uko kwavainge vachiita, murume wacho akabva achizoti adzokera kwavo kumusha kuChipinge uko ndokubva achizonomugadzira akamuisa rukawo. Saka zvinonzi akashandisa kamba zvekuti kana kuri kunzi mukadzi wake akazongorara nemunhurume, zvinoreva kuti murume iye anotanga kurwara uye zvekare nesikarudzi inotanga kudzokera mukati sezvairi kuita pari zvino. Zvino ndakaenda kunana chiremba ndikabva ndanzi rukawo rwacho irworwo runoti netsei kurugadzira, ende kana kuri kunzi ndikazoona zuva iro rekuti mabhora angu anenge adzokera mudumbu, ndiko kufa kwangu ikoko, nekuti haafaniri kuti ange achizodzokera mudumbu kana wakura, zvinoreva kuti wava kutofa. Saka ndikutsvaka help. Ndainge ndagara ndiri truck driver nechekare. Kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa ndaitomborova cross border, but ndichienda kuBotswana, Zambia zvekare neMozambique. Murungu wedu akazoti afa, mukadzi wake akabva ati ainge asingadi kuramba achirana business rematrack, ainge ava kuda kuita rimwe business. Ndokubva atengesa matraki aya one by one. Mushure mekunge atengesa matraki ndipo apo pandakabva ndachizotsvakirwa basa neimwe hama yangu yainge yagara yainge ichishanda kuCargo to Congo. Akabva azondiudza kuti
painge paine umwe murume uyo waainge akamboshanda naye, saka ainge atenga track, but track racho rainge richiri kufamba local. Ndakabva ndati iripo kwava kuuya kuno kuSouth Africa. Ndakauya muSouth Africa mainge muri mugore ra2023, end of year 2023, ndikashanda mune zvakanaka. Then uyu mukadzi uyu ndakazosangana naye, it was last year muna November, just before Christmas. I had to do a 3-day run kubva kuDurban ndichienda kuPretoria industrial area, uko kwandainge ndichifanira kuno offloader fertilizer. It was late, ndo pandakabva ndachizotaura namadzibaba vaya. Mushure mekunge ndataura navo, vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo. So ndakazoenda kumba kwavo kuMamelodi. When I was parking my truck, ndo pandakazosangana naye uyo wandichati Memory. Pandakangomuona achifamba, ainge achibva ake kubasa, ndakamuona kuti ainge akanaka kwazvo, mukadzi mutsvuku ane mahips, maassets ake bo, uye zvekare anotaura nezwi rakatonhora rakapfava. And ndakati ndamuona, I immediately knew kuti uyu mukadzi ndainge ndatomuda. So ndakatoona kuti ainge atogara ari munhu aiva nekamwe kavibe kechiZimbabwean kuburikidza nemapfekero acho ainge akaita. Akauya patrack pangu. When I asked her kuti iye ainge achibvepi kumusha, akandiudza kuti akakurira kumasvingo, ndokubva vabereki vacho vazobva mumasvingo vakatenga imba muHarare, uye zvekare she was staying in Pretoria. But nyaya dzake dzainge dzisinganyatsokunzwisisika. Kana pafoni ndaiti ndikamubvunza kuti kouripi, dzimwe nguva ainge asingandipinduri, aitotega mamwe mamessages opindura mamwe mamessages, asi message yekumubvunza kuti kouri pai. And usiku dzimwe nguva ndaiti kana ndikamufonera aidropa macalls. Ndaiti ndikamubvunza kuti kosei uchidropa macalls over, anditi murungu wake ainge asingamubvumidzi kupika up macalls usiku. That was a red flag, but nekuda kwerunako rwake ndakatongozviudza kuti munhu uyu ndinotomuda. Each and every time ndaiti kana ndiri kudhuze nekulocation uko kwaainge achigara, ndaitomutora ndobva ndatoenda naye kutrack stop usiku hwose, but ainge achiramba kuti tinge tichirara tose. Ndakazoti ndamupa mari, ndikati shamari, taraona kuti mari yandakupa yakawanda, nhasi unotofanira kuti unge uchiuya kuno kwandiri. Akabva achizobvuma. We did it in the truck kuchimbedha zviya. She was silent the whole time, and ainge asingamboiti zvinoita vamwe vanhukadzi, kuchemerera, asingadi kukiswa, asingadi kuita sei. I remember thinking kuti maybe she was shy. Takati tapedza, I reached for my phone, ndokubva tatanga kuridza hedu maromantic songs, and then that was when I started noticing something strange, like the way that she was behaving. Aita sekunge munhu ari kuregreta. Ndaiti kana ndikamubata over, anditi no, akaramba kuti tinge tichizorara tose zvekare usiku hwose. Ndakangomuti are you okay? Akanditi I am okay. Ndokubva atobatwa nehope paya akabva arara. Ndikati akangorara maybe about 45 minutes. Takanetsana mukomanashi because akanditi ndava kuda kudzokera kulocation. Ndikati iwe uri kuti uri kuda kudzokera kulocation, tariraone pava nenguva. Apa foni yake yainge ichingoringa chete non-stop. Takanetsana kutosvika pakutorwa because ndainge ndichida kuti ange achiansa foni yake, ndichizviudza kuti chikomba chake chiri kumufonera, nhasi ndamubata. That is why asingabate macalls angu, anenge aine umwe munhu. Takanetsana, akabva anditi ainge ava kuda kufonera mapurisa. Akaburuka mutrack ndokubva atanga kufamba. Zvino kwandainge ndiri naye nekuzoenda kulocation kwainge kuri kure. Ndikabva ndati munhu uyu, sezvo umwe munengina wake ari kuCape Town uko ainge achizviziva kuti ndainge ndinaye, kana akazoenda ari ega kulocation akawana chinenge chamuwana, zvinongonzi ndini zvimwe kuda ndinenge ndamuponda. I then started the track, ndokubva ndazomuti ange achipinda mutrack. Zvakaoma kudaro, ndakaenda ndikanomusiya
ikoko kulocation netruck rakaloda. Ndakaita riski apa, ndakatongozviudza kuti since murungu akarara hapana paangazombonotisa mamovements. I did that ndokubva ndachizodzokera hangu ndikanorara kutruck stop. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndichinzwa kuvaviwa zvekuti ndakatombosenda nyaya yacho mugroup nemamwe matruck driver ndikati nezuro ndaiva ndine chimoko changu, saka now ndiri kunzwa kuvaviwa. Umwe wacho akabva anditi zvimwe kuda ndainge ndiine zvindakwenya, ndikabva ndachizotenga chishaving stick ndokubva ndasheva, sezvainge zvotaurwa mugroup kuti kana ukangoshandisa shaving stick zvinobva zvaperawo, kuri kunzi ukabvisa bvudzi rekunzvimbo kwakavanzika. But ndakangoramba ndichingovaviwa. Kubva ipapo akabva achizotanga kundiavoida, but takaramba tichidanana. Then ndakazoreceive message because paakazoenda kulocation kwainge kuchigara murume wacho akazoti abata foni yake akabva achizosangana nemapictures angu. Mapictures awo ainge ari kugallery zviya zvinoita WhatsApp, kuti inenge yakatonyora zita remunhu iyeye waunenge wakatumidzira kana kuti anenge akakutumidzira mapictures. Kwava kutora mafone numbers angu akabva andisendera message mukoma. Ndakati zvimwe kuda chikomba because akangonditi unomuziva here, ndikabva ndati hongu ndinomuziva, ko chii chako? Iye akanditi chii chako iwewe? Ndikabva ndamuti mukadzi wandiri kudanana naye but handina nguva yakareba kubva zvandakatanga kufambidzana naye. Akabva anditumidzira mapictures avo uye zvekare vari pamuchato. Ndikabva ndatoziva kuti ainge achindinyepera. Ndakamukumbira ruregerero murume uya akabva anditi chisiyana nemudzimai wangu, nekuti ukaramba uchidanana naye kana ukazowana chinenge chakuwana inini usazonditsvaka. Saka pane kamwe kamutauriro ako kaakazongoita kakandibhorwa, ndokubva ndachizomutuka. Takatukana, ndikabva ndati iri bho, ndokubva ndaramba ndichizodanana naye mukadzi uyu. Takadanana paya ndakamubvunza akabva andikumbira ruregerero. Ndikabva ndati zvimwe kuda, that is why she did not want to sleep with me. Takazorara tose. Ipapo ainge achida kudhindisa passport yake, ndaifanira kuti ndinge ndichirowa cross border, ndokubva ndachizomusiya muMessina. But apo patakarara tose the next morning ndakatanga futi kunzwa kuvaviwa. Now it was even worse. Pamwe pacho ndaitoti ndichitodrive ndichitoita kakusimukira because ndainzwa kutsva kusikarudzi kwangu uko zvisingaiti. Ndaiti ndikati fambei ndobva ndambopaka track, ndobva ndageza kuzama kutonodza sikarudzi yangu. As I was walking, vanhu vaitozviona kuti mufesi uyu vanoziva vaitozviona kuti munhu uyu akatorohwa nesiki. By day number 2 sikarudzi yangu yainge yazvimba, zvino yava kuita sekunge yainge yava kuda kuputika. Ndinorangarira kuti ndakatotenga madragon ainge akatoaisa, ndo andaitofamba ndakaisa pasikarudzi pangu kuti at least ndinge ndichiita sekunge senani. Ndakadriva kusvika kuHarare, ndikabva ndafonera rimwe girlfriend rangu randinaro rekuHarare. Iye zvake anoita zvekutengesa muviri wake, saka handina kumbomunyara. Ndikabva ndamuratidza sikarudzi yangu, akabva ati isiki, ainge aine mishonga, ndokubva andigadzirira guchu. Mangwana acho ndakamuka sikarudzi yangu itori right, ndokubva tatoita takapfeka maprotector. Iye ainge akapfeka rechikadzi, ininiwo ndakapfeka rechirume. Then ndikabva ndachizosimudzira ndakananga kuChirundu because taifanira kuti tinge tichizoita transship load yandainge ndiinayo kuisa mune rimwe track. But mukoma ndakaona kuti sikarudzi yangu zvayainge yava sandizvo zvayainge yagara iri, yainge ichidzoka kuita diki. Ndakagara kuChirundu kuya, ndokubva tachizoita transship. Ndini uyo ndichidzokera kuHarare. Ndakazodarika nekuchipatara because mabhora angu ainge ava kuita kakutsemukira zvainge zvorwadza. Zvaainge aita ipapo, it's like kana ukashandisa cream iya yehair remover inokwanisa kuzonokupisa kuzasi uku zvekuti unenge uchinzwa sekunge wakatsemukira uye zvekare kwainge kuchitobuda ropa. Ndava muHarare ndobva ndakabva ndachizoenda kwaprivate. He checked me, ran my test, HIV negative, no syphilis, no gonorrhea, nothing. Ndokubva ndachizonotaura neimwe n'anga yandainge ndichiziva, ndainge ndagara ndiine mafone numbers ayo.
Saka sekuru ivavo ndakangoti ndichingosvika pamba pavo ndokubva ndatovaudza nyaya yangu ndikati there is no need yekuti muswere muchindivheneka sekuru, ndozvakaitika. Ndakabva ndachizovaratidza sikarudzi yangu, vakangoti muzukuru wabatwa nerukawo, wakarara nemukadzi akaiswa rukawo. Saka vakabva vazoti rukawo rwacho murume wacho iye paakaenda kun'anga hanzi akatorara nekamba pakunogadzirwa kwemishonga yacho, rukawo rwekamba. Then ndokubva achizorara nemudzimai wake asina kugeza. Rukawo rwuya ndokubva rwachizobatira pamudzimai wake. Vakatonditi izvi zvakatomboitika kuno umwe murume, saka sikarudzi yako inenge yava kudzokera mudumbu. Sezvauri kutaura kuti sandiyo saizi yesikarudzi yako iri kudzokera mudumbu, uye zvekare nemabhora ako achazosvika pakudzokera mudumbu. Ende kana akangodzokera mudumbu wakura kudai unobva watofa. Saka ivo vakati vanokwanisa kundibatsira, vakandipa mushonga wekuti zvisarwadza uye zvekare ndisazodzemukira, because ipapo kana kudhiraivha ndakatoona kutoti ndainge ndisingachakwanisi kudhiraivha, because kana chipfeko changu chemukati chainge chazara zvino neropa, because ivo mabhora pachezvavo pakunodzemukira kwaainge akaita ainge achingobuda ropa, achingosinina ropa chete. Vakazondipa mushonga, vakandizodza mushonga ikoko kwakavanzika, ndokubva zvaita senani kusvika pari nhasi. Mushonga uyo wavanondipa unoshanda, but vari kutadza manje kuti vange vachibvisa rukawo rwacho. Ndivo vakazotondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichinotaura naye murume wemukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye. Iye ndiye ega anokwanisa kundisunungura. Ndakazoti ndadzoka kuSouth Africa ndakamufonera mukadzi weyo ndokubva ndatomuudza kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka. Akangovhura mamessages angu ndokubva atondibloka. Ndakaramba ndichingomunetsa zvekare nesister yake yokuCape Town yakabva yandibloka. WhatsApp yake I think akatongorasa sim card racho, because kunyange ndikafona macalls haapindi. Ndakatombotsvakawo masim card akawanda ndichiti zvimwe kuda maybe akandibloka, but vose vari vaviri mawhatsapp avo haachatombopindi. Saka murume wacho ndakazosvikawo pakutaura naye. Ndakataura naye ndikabva ndati shamari, ndinokumbira ruregerero pane zvose izvo zvandakaita. Handizivi kana uchikwanisa kundiregerera. Akangovhurawo mamessages angu, haana kana kumbogara akandipindura. Ndakaramba ndichingomukumbira ruregerero almost each and every day, kuzonosvika andiisira audio akabva anditi kubva zvaainge akatanga kunetsana nemudzimai wake, akazviona kuti mudzimai wake ainge ava kumuhurira, ndokubva achizoenda kwavo kumusha kuChipinge uko kwaakanoisa mudzimai wake rukawo. Akatondiudza kuti akazvifambisa sei. Saka ndakabva ndati nhaisahwira, saka wondisiya here ndichifa? Ndiudze kuti unoda kuripwa nei. Akabva andibloka mukomanashi. Kusvika pari nhasi ndine n'anga dzakawanda dzandazama kuti ndinge ndichitaura nadzo, but vose vari kungonditi iyeyuyu murume ndiye anokwanisa kundibatsira. I have been in hell kusvika pari nhasi. Sikarudzi yangu ndikangoienzanisa nehafu yechigunwe changu, kachigunwe kaya kadiki, hafu yacho ndo size yesikarudzi yangu pari zvino. Uye zvekare mabhora angu ari kutoramba achingodzokera mukati. Ava kuita sekunge ekamwana kadiki, maybe kamwana katori kana ne6 kana kuti 7 years. Kana paine munhu anokwanisa kundibatsira, please ndibatsireiwo. Ndakanzi kana akangodzokera chete mukati ndokunenge kuri kufa kwangu. Ini ndanga ndisati ndagadzirira kuti ndinge ndichizofa, nekuti ndine vana uye zvekare kuZimbabwe uko ndine mudzimai. Saka handidi kuti mudzimai wangu ange achizoita shirikadzi. Iye ari kungofungidzira kuti ndiri kurwara. Vashoma veukama vari kuzviziva kuti ndakabatwa nerukawo pari zvino nekuda kwemishonga iyo yandiri kushandisa, yandakapiwa nen'anga yangu yemuHarare. Mishonga iyoyo inotondibatsira zvekuti kana ukandiona ndichifamba hautombofungidziri kuti ndiri kurwara, ndakabatwa nerukawo, but I am in pain. Ndiri kurwadziwa mupfungwa uye zvekare nekuziva
kuti kana akangogara adzokera mudumbu zvinoreva kutoti ndava kutofa. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi rukawo rwekamba ndirwo rwakandibata. Ya, pakaipa wakaisirawo here mudzimai wako rukawo, kana kuti ndo basa rako raunoita here rekubatsira vanhu vanenge vachida kuisa mapartners avo rukawo? You can come to my inbox and then you tell me kuti munombozvifambisa sei, uye zvekare kuti runge ruchibviswa rukawo zvinofanira kuti zvinge zvichizofambiswa sei. Let us talk about this issue, uye zvekare nekubatsira mukoma vedu ava. Hanzi kana mukakwanisa kundiwanirawo mafoni numbers evanhu vanokwanisa kundibatsira, ndinokwanisa kuendako ikoko, then kana kuri kunzi zvikafamba ndobva ndachizodzoka ndiine testimony. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashe, ndinoda kureurura kuti ndainge ndimbori mukadzi ainge akaroorwa akatochata mune zvakanaka. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakatengawo imwe lipstick kune vamwe prophet. Mushure mekunge ndatenga lipstick iyoyo, mukoma ndakabva ndapanduka. I think kuti lipstick iyo yandakatenga I think kuti ndo yakakonzeresa kuti ndige ndichizopanduka kudaro, because ndaitova munhu ainge aripo nemurume wangu tiri vaviri tainge tiri HIV positive. Murume wangu akandipa chirwere nekuti akatondiwana ndichiri mukadzi akakwana ainge asati akambosangana nemurume, ndokubva achizondiroora. Ndainge ndisingaziviwo kuti he was HIV positive. After taroorana tachata, ndakabva ndachizotanga kurwara. Ndainge ndava kubuda maronda mumukanwa. Pandakazoenda kuchipatara, makore acho iwawo, kana ukaenda kuchipatara vainge vasingakumanikidzi kuti unge uchizotestwa for HIV. Then vakabva vachizondipa counseling, vakabva vanditi masymptoms avo andainge ndiinawo zvairakidza kuti chances were quite high. Vakandipa counseling zvekuti kunyange by the time when I got tested I had already accepted kuti I was HIV, because mushure mekunge nemurume wangu tatanga kurara tose, hapana kumbopera maweeks akawanda ndikabva ndatanga kunzwa flu iyoyo yakandibata yainge isingaperi. Uye zvekare vabereki vemurume wangu vakatonditi it was because ndainge ndabatira pamuviri, because after that was when we discovered kuti I was pregnant. Saka ivo vakabva vati sezvo ndainge ndabatira pamuviri ndokusaka ndainge ndabatwa neflu iyoyo. Then yakaramba ichingondirwadza flu yacho iyoyo zvekuti ndakatanga kuonda apa ndisingadyi, because ndainge ndisisina appetite nekuda kwema morning sicknesses, ndichingorwara kuchaya, and I lost so much weight. Pandakazoenda kuchipatara it was because ndainge ndava kubuda maronda mumukanwa airwadza. Maronda iwawo andaibuda mukanwa sezviya zvinoitika kana ukazvidhuma mumuromo netoothbrush, ainge achirwadza zvisingaite. Ndaendako kuchipatara, manesi vakabva vazondipa counseling, vakanditi masymptoms angu zvainge zvichida kuti vange vachinditesta. Ndikabva ndachizobvuma, even though pekutanga ndakamboramba. Ndakati ndabvuma kutestwa saizvozvo ndopa vakabva vazondiudza kuti matest ainge achirakidza kuti I was HIV positive. Ndakachema but ndikakasika ndazvigamuchira, because nesi ivavo vainyatsotaura neni mune zvakanaka zvekuti unoaccepta situation yako usati waziviswa maresults ako. Vakazondikurudzira kuti ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka zvekare so that we can make sure. Ndasvika kumba ndikabva ndazotaura nemurume wangu, akabva andikumbirawo ruregerero, akabva ati ainge achingosuspecta kuti he was HIV positive. Takanetsana but ndikangogamuchirawo situation sevanhu vainge vagere pamba pevabereki
pemurume wangu. Ndakangoti zvinondoita sei. Ndakubva tazoenda kuchipatara tiri tose naiyewo akabva anzi ainge ari HIV positive. Takabva tachizotanga kunwa mapiritsi, tainge tonwa ma-ARV tiri tose. I then regained my weight, ndikatozozvara mwana wangu mune zvakanaka. Saka one day ndakangoverengawo munewspaper zvikabva zvanzi kwainge kuine miracle lipstick. Saka lipstick iyoyo hanzi yaikwanisa kutorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ndakabva ndachizoenda kuchechi, but pandakaendako kuchechi kwacho semunhuwo akangokurirawo muchechi yepostori, zvinhu zvekuti handina kukwanisa kuzvinzwisisa zvainge zvichiitikako kuchechi kwacho ikoko. Saka ndainge ndiine friend yangu uyo wandakazotumidzirawo pandakawana mari kuti anga achinditengerera lipstick. Akanditengera lipstick iyoyo. Kubva zvandakangozora lipstick yacho mukoma, ndakabva ndachizopanduka zvekuti varume vandarara navo kubva ipapo kusvika pari zvino I think vanotodarika kana 200 and something. Ndakatanga kuhorera murume wangu nemwana walandlord nevamwe maroja ainge achigarapo ipapo, whether vainge vari mabachura or if they were married, kusvika ndichizonopindira landlord tikatanga kufambidzana paya. Raini rose ndakasuka, but ndaiti ndakarara ndairota pachiwa umwe murume iye aiti kana akauya obva andizora lipstick. Then mushure mekunge andizora lipstick aibva azonditi kune kwandiri kuda kuenda newe. Taizosvika kune imwe nzvimbo kwekuti kunenge kwakazara vakadzi vakawanda vari married, vamwe vainge vasiri married. Tobva tatanga kudzidziswa zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana tiriko ikoko, asi ndaizoti kana ndamuka ndaikanganwa kuti zvii zvatinenge tichidzidziswa ikoko. It's like lipstick iyoyo yakatouya yakatonamatirwa meno. Maybe yainge ine madhimoni here nekuti vakadzi vange vachizotanga kuita chihure. Mukomanashi chihure chandakaita kanda kuri kunzi ndo chihure chakaitwa nevamwe vakadzi avo vakatengawo lipstick iyoyo zvakaoma. So ndo zvandakaita mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Pari zvino ndiri kuraramawo ndiri muno munyika yevatorwa muSouth Africa. Ndinongoita izvozvo zvekuhorera murume wangu ende asati akambondibata kuti ndo zvandinoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Kwakamboita here lipstick yainge ichinzi lipstick iyoyo inokwanisa kutokuporesa kunyange zvikanzi unenge uine zvirwere zvakaita sana HIV. Yakambovako here lipstick yakadaro? If you know it, please do tell us in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi ndiri mudzimai, ndina makore 35 years ekuberekwa, ndiri kutambura, ndiri kuno kuZimbabwe. Ndakapfurirwawo nebest friend yangu. Chinondirwadza ndechekuti best friend yangu iye ava kufambidzana nemurume uyo wandainge ndichimbofambidzana naye. Saka ndakamuthreatena ndikamuudza kuti since ainge asingachandipi mari ndainge ndichida kuisa mapictures ake painternet, ndokubva anditi ainge achida kundiuraya. Ndakazoudzwa nomwe mukaradi kuti murume wandainge ndichifambidzana naye ainge akatomboya kulocation achitsvaka vakomana vaizondipindira mumba vobva vasiya vandirepa nekundiuraya. Ndakatiza that very same day ndikadzoka kuno kuZimbabwe. Saka friend yangu ndiye akandipfurira akanditi unongorarwa mahara usingapiwe mari. Ndokubva ndachizomuthreatena akatonditi sezvo uchiti dzimwe nguva munombotorana mavideos ende unombomutora mapictures akashama, muudze kuti unokwanisa kumaisa mapictures acho iwawo painternet. Kutaura kudai friend yangu ari kutofambidzana nembinga yandainge ndichimbofambidzana nayo. Mbinga iyi muSouth African. So handizivi kuti ndodii. Ndoda kudzokera kuSouth Africa kuti ndige ndichinoshandirawo vana vangu, but ndiri kutya kuti kana ndikadzokera kuSouth Africa zvimwe kuda anokwanisa kunditsvakira vanhu vakandiuraya. Please ndipeiwo ma-ideas. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu, hanzi ndipewo maadvices. Ngati vabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.